Welcome to Muzukuru Funeral Streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. 2. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you are watching with others, please speak in hushed tones. For the best viewing experience, ensure you are connected to a stable Wi-Fi network. If the video pauses or buffers, don't worry. You can refresh the page or wait a moment as it stabilizes. This service is not just about technology. It is about presence, memory, love. Whether you're in the next room or another country, your presence here matters. Thank you for trusting Muzukuru Funeral Streaming. We are with you to honor, remember, and connect. Welcome to Muzukuru Funeral Streaming. We are honored to provide you with a dignified way to be present, even from afar, to remember, reflect, and celebrate the life of a
tichigarisana pakuremekedzana kwedu kwemhuri. Pamusoroi, mhuri yekwanzira Masanga, ndichakumbira tipinde muchapel. Ndichakumbira tipinde muchapel. Mazvita. Oh, 2023 ka. Last year yange yapo. 2023 ndipo yange isati yapo. Patiri kugara ndichakumbira tigarisane mukuremekedzana kwedu kwemumhuri. Anogona kuita mudiki kwandiri pazera asi chikundla chake chichitendera kuti agare mberi kwangu. Tinogona kuwana muimbi tichifanoimba tichigarisika zvedu, uye ndichakumbira tigarisane mukuremekedzana kwedu kwemumhuri. Tigarisane mukuremekedzana kwedu kwemumhuri. Vanogona kutivambira muimbi tinogona kuimba tichigadzana saizvozvo. Mazvita nemuimba akanaka tinotenda. Pamusoroi, mhuri yekwanzira Masanga, ndinoti nematambudziko. Mazvita. Inini ndinoitwa Reverend Dr. Tendere Mdyanadzo, fundiswe pano, tiripo kuchema nemi, uye tinotenda
tichabatirana basa zvakanaka kusvika ranyatsa kupera mangwana kwazvimba. Vatiri kuenda navo regai ndibva ndangokusumai kwavari. Vanoitwa Madam Gavaza Shingi. Mem, sanganai nemhuri. Pamsoroi ndakamira Old Mutual Funeral Services. Ndinoda kuti kwamuri nematambudziko, dai Mwari vazokunyaradzai, dai Mwari vazokuitirai zvakanaka. Tinotenda. Mazvita, ndaona rusarura rukuru kumhuri yekwanzira Masanga. Memu vasati vatopedza kuti nematambudziko vangu vatopindurwa. Inini ndazopindurwa kechi4. Ndangofunga kuti inyaya yekuti vakachena kundidarika. Ndozvandafunga. Kungozvirerutsa kuti zviite sezvinoita nyore. Regai tiremekedzane. Chatanga nekuremekedza hama dzedu vatatu vangaite vanamai vemunhu. Ndichatanga nekuremekedza gogo vekwaMahlahla. Zvangaite zvakanaka vakabva vangoti nyamu tichivaonawo. Gogo vekwaMahlahla, tinokuremekedzai. Uvapo wenyu unotikoshera. Mazvita. Regai tiremekedze sekuru Mahlahla. Tinokuremekedzai. Musha wose una baba vari pano pari zvino. Mungangosimuka. Tinokuremekedzai zvakare. Mazvita. Regai tiremekedze mudzimai waprof pasi panodya, profesa pasi panodya Nziramasanga, Mrs. Nziramasanga. Mama, chero mukasasimuka zvenyu, tinokuremekedzai muri ipapo. Ndichiti we are really sorry for your loss. Arasikirwa kudarika tose ndimi. We are sorry. Regai tipfuurire mberi. Ndicharemekedza vana vemudikani vakangoti nyamu, ndaona unge vakagara pamwe chete. Tinokuremekedzai vana. Tinokuremekedzai. Mazvita, mungagara ini pasi. Regai tiremekedze masiblings aprofesa pasi panodya Nziramasanga, vakoma, vanin'ina, hanzvadzi. Tinokuremekedzai muzita raJesu Kristu. Amen. Tine boka rakatikoshera pakati pedu ranaatezvara vekwamukahadzi. Tinoda kuvaremekedza in a special way yekuvauchira maoko. Saka ndichakumbira pamwe chete tiuchire vana baba. Tinokuremekedzai vana baba, vana mai vemunhu vekwaMahlahla. Tinokuremekedzai zvakare. Mukamwe tiuchire vana mai. Muri yose yekuUniversity of Zimbabwe tinokuremekedzai muzita raJesu Kristu. Amen. Regai ndiremekedze muri yose yekuCentral Baptist Church muzita raJesu Kristu. Amen. Pane vakawanda vari pakati pedu vatakwanisa kuona taita take note vashoma vanenge vazoita sekupotswa mugondiregerera. Regai nditange nekuremekedza Profesa Mavhenengwa, zvichida vakabva vangoti nyamu zvinoita futi. Tinokuremekedzai. Uvapo wenyu unotikoshera. Ndaitira kuti mugobva mawana mukana wekuzotibata maoko tiri pamwe chete pandiri kupedzisira kuremekedza vamwe. Mune muchigadzirira saizvozvo. Thank you so much, Prof. My UZ colleagues, Professor Nziramasanga, tinokuremekedzai muzita raJesu Kristu. Amen. Ndinotenda kuti tine maprofessors akawanda ari pano, madoctors akawanda ari pano. VeDepartment of Medical Microbiology, tinoda kukuremekedzai zvakasanangurika muzita raJesu Kristu. Amen. Ndatenderwa kuti ndiite zvekunamata matauriro angu namufundisi vari pano vandichazokusumai kwavari. Umwe anganetseke akati inini I'm atheist kana kuti inini ndakadai ndiri wechichi. Amen. Ndatenderwa nemhuri kuti nditaure nerurimi rwakadaro naika pachiKristu saizvozvo. Mazvita.
ndoda kuti tiremekedze vakuru vari pano. Honorable Chombo, tinokuremekedzai. Uvapo hwenyu hunotikoshera. Imimi mune rupawo rwenyu ruri special rwe-Whitehead. Saka muchiri uko tinenge tatovaona kuti avo. Amen. Ndinotonetseka ona baba yokumba kwangu vanonzi Professor Mdyanadzo ndichivati musagere vhudzi, itaiwo savachombo ndorida riri white. Saka ndichanovaudza kuti munhu wandei ndichitikopai ndamuona nhasi. Amen. Yes. Mukupedzisira asi kusiri kudupukisa, ndoda kuti ndiremekedze mufundisi vari pakati pedu vachazotitora kana mupfupi kana Professor Mavhenengwa vawana zvekutaura kwatiri seboka. Regai tiremekedze by way yekuuchira maoko tichiremekedza Reverend Makanga vakati nyamu zvinoita futi. Tinokuremekedzai. Ndandichivati rurimi runotominyuka kauchizama kuti nga. Amen. Tise maoko. Prof Mavhenengwa vachiuya. Ndinoda kutendai Master of Ceremony mufundisi Mdyanadzo. Ini ndakamirira vamwe vangu kuUniversity of Zimbabwe. Toda kutenda noupenyu hwaDr. Nziramasanga. Ndakamirira maprofesa vakashanda navo vakuru pandiri. Ndakamirira technical staff, ndakamirira clerical staff, ndakamirira mastudents akadzidziswa naDr. Nziramasanga. Dr. Nziramasanga was not only our mentor, but he was our father. I even told his children that I am also one of his children, because he was like a father figure to us. Saka taraskirwa vanasekuru, vanambuya, mama, vakomana nevasikana tiri pamwe chete pakuchema tichicelebrate basa guru rakaitwa naDr. Nziramasanga. Muchaona pakazara mastudents akapfura nomaoko mavo vari muno muZimbabwe, vari muregion, vari kunze kwenyika vakabatsirwa naDr. Nziramasanga. Ini ndakatanga ndiri student yavo, vakandidzidzisa ndikabudirira, vakazoretire, vanga vari chef vangu pabasa. Ini ndikazoita chef wavo, asi vakaramba vakazvideredza. Anga ari munhu ari soft, ari munyoro. Pane zvakawanda zvangataura asi nokuda kwenguva toda kutendai MC nenguva yamatipa. Ndakamirira mhuri yeUniversity of Zimbabwe maita. Thank you so much Professor Mavhenengwa nemashoko. Pane zvandatodzidzawo. Amen. Kuti zvinogoneka kuti kunyangwe angari mwana akaelevetwa akazoita unga pamusoro pako, zvinogona kuti unogona kuzviisa pasi pake. Amen. Kana ari madzimai vakanzi zviisei pasi pevarume, vanobva vati ko kana ndisingakwane pasi pacho. Ava vaikwana. Amen. Thank you so much. Tichatora mukana uno kuti Reverend vauye vatipfuudze mberi parusando ruri pano. Mazvita. Tinomtendai Mwari nemukana uno wamatitendera kudzosa pfungwa dzedu, zvikuru sei takaungana patinorwadziwa mumwoyo kuti mudikani wabviswa pakati pedu. Asi imi Mwari munaro ramunoda kureva kuti mutinyaradze, mutisimbise, kuti tigogona kubata umwe usando huri mberi uko. Saka tinozviisa pamberi penyu muzita raJesu muponesa. Amen. Regaiwo ndiremekedze muri iri pano
mhuri yokwanzira masanga, kumadzisekuru nokunana tezvara. Ndoremekedza vose vabati vekuUniversity of Zimbabwe, vana chiremba vari pano. Ndoremekedza vatendi voku Central Baptist Church. Ndoremekedza Honorable Chombo vari pano, nevamwe vose vandisina kutendeka mazita enyu. Maita kuti tidzirwe kuva panapa. Kuva pano kwenyu kuchakurudzira muri kuti irambe yakamira yakasimba. Basa rangu ini ndorokukurudzira vanhu neshoko raMwari. Hakuna chimwe chinombopfuura izvozvo kunze kweshoko raMwari. Saka ngatidzose murangariro wedu. Iko zvino ndisati ndaverenga shoko, ndoda kuverenga ndima imwe chete. Mufundisi vanditi kuno uku zvedu hatinyanyi kuita mutorododo. Kana kwedu hatiite futi mutorododo. Swededzei Mwari pedyo nemi, kana toremerwa ndisimbise rumbo rwangu ruve pedyo Mwari nemi, pedyo Mwari nemi, pedyo nemi, ndichinge mufambi ipopa amauro dokotsira bedzi ipopa amatombo ndinoda muope kuva nembishe pedyo nemi, pedyo nemi. Mashoko acho anozoti nzira yangu ive yokudenga, zvinopiwa nemi ndezvomutsa, ngirozi dziuye dzinditungamire pedyo nemi Mwari. Ndo munamato wangu, hama dzinodikanwa, panguva ino kuti muswededzwe pedyo naMwari. Mukaswededzwa pedyo naMwari, kaonero kamunoita yamasonganiswa nayo iyi kanosiyana nevanenge vari kure naMwari. Ino indima yandoda kuverenga inobva kuna vaKorinde vechipiri chapter 4 verse 7. Inoti, vaKorinde vechipiri chapter 4 verse 7 inoti, asi pfuma iyi tinayo mumidziyo yevhu, kuti ukuru hwesimba huve hwaMwari hurege kuva hwedu. Asi pfuma iyi tinayo mumudziyo wevhu, nechikonzero chokuti ukuru hwesimba hurambe huchinzi ndehwaMwari kwete hwedu isu. Nokuti ndaimbozvibvunza kuti kone mhaka yeiko Mwari muchiti vhangeri ngariparidzwe nevanhu vanotokundikanavo, vhangeri ngariparidzwe nevanhu vanoti vararama vafamba vachiparidza vhangeri vanofa. Mazuva apfuura anaya takanga tichinzwa pamusoro pemamwe magreat preachers veshoko raMwari vanga vachienda. Saka ubvunza kuti konai Mwari ndianiko uchaita izvozvo? Asi Mwari une imwe tsoro yaanotamba panyika pano, ndoyokuti wakasarudza kuisa zvinhu zvinokosha mumudziyo wevhu. Imimi mukawana chinhu chinokosha stereke,
moda kunochiviga pakasimba pane masimbi pakaiswa security yakawanda, vamwe vanotocherera pasi. But Mwari aine chinhu chinokosha kudarika mari, kudarika zvinogadzirwa nevanhu pano, haana kuzviisa mune chinhu chakasimba stereke, akachiisa mudziyo wevhu. Saka woti nai Mwari, ko idzo njere dziya dzatinoona tichiti uyu une njere dzakaisvonaka, madziisireiko mumunhu unofa? Munhu akainventa motikari haachipo nhasi uno, nokuti pfuma yacho yakaiswa mumudziyo wevhu. Munhu akatigadzirira mapiritsi okupora pane zvimwe zvirwere haachipo nhasi uno, nokuti pfuma yacho yakaiswa mumudziyo wevhu. Maprofessors nevadzidzisi nevanhu mastudents nanachiremba vari kutaura kutoti ndiye wakatidzidzisa zveuyu, asi Mwari wakaisa mumudziyo wevhu. Deno taive isu tingadei takaisa mumudziyo wegoridhe, tingadei takaisa mumudziyo wesimbi yokuti unongoramba aripo chete. But Mwari wati aiwa, ndine pfuma zhinji yandakaisa mumudziyo wevhu, ndichida kuti munhu arangarire kuti mbiri haizi yake, kubwinya hakuzi kwake. Saka kunyange ukafunda, kunyange ukadhiraivha ndege, kunyange ukabhuruka ukaenda kupi kuspace uko, asi pfuma yauinayo iyoyo inongova mumudziyo wevhu. Uchangozofanira kunzi uri guruva kuguruva unodzokera, kuitira kuti kuzvitutumadza kuya kusaramba kuripo. Anoramba achingokudzwa ndiani? NdiMwari wedu. Saka tinofara naprofesa, havana kungoita profesa venyika yose, vakadzidzisa vana vavo, avo vana vavo ndivana chiremba Dr. Nzira Masanga, vakadzidzisa vamwe vose kudaro, asi naivovo zvakaiswa mumudziyo wevhu, kuti muzive kuti inyasha kuzvigona kudai. Saka munyori webhuku anoti, saka takapuwa pfuma iyi kuti kana taziva kuti simba nderaMwari, tomukudza iye Mwari, asivoka toziva kuti zvauri mudziyo wevhu, ichi ndechinopera, ichi ndechinoguma, ndechenguva pfupi. Saka hiyo ndima yekupedzisira mubhuku rimwe chete iroro, pavhesi 16 panoti, saka hatineti kunyangwe munhu wedu wekunze achipera hawo, munhu womukati anovandudzwa zuva rimwe nerimwe. Vhesi 18 yoti, tisingatariri zvinoonekwa asi zvisingaonekwi, nokuti zvinoonekwa zvinopfuura asi zvisingaonekwi ndezvokusingaperi. Kuti vanhu varambe vachirangarira kuti zvatinoona zvose izvi zvinopfuura, kune zvisingaonekwi zvisingapfuuri. Ndo chatinogombedzera vanhu vedu kuti tendaiwo zvekuna Jesu, muchiri kufamba pamusoro penyika, nyika isati pamusoro penyu, nokuti hungu munahwo ufumi, asi ufumi huri mumudziyo wevhu. Mudziyo wevhu unopfuura. Zvavavata kudai profesa, vane meseji hombe kwatiri tose, kuti ivo havachagoni kuita zvatakaita izvi, asi isusu tinovata sezvavari, nokuti tine pfuma iyi mumudziyo wevhu. Saka une njere ndiye anenge aita Jehovha mufudzi wake. Beyond that, zvatonyura. Vanhasi vanoti zvadhakwa. Hameno kuti kudhakwa kworudzivo. Saka Mwari akunyaradzei vadikani nemashoko awa muzita raJesu Kristu. Amen.
Tinonamata kwamuri Baba muzita raJesu. Tinokutendai kuti patinoona rufu ruchiuya runotidzidzisa kuti imi Mwari makatendeka. Makataura kare kuti zvirokwazvo nezuva rauchadya muti uyu uchafa. Saka patinoona mumwe nomumwe wedu achienda toziva kuti imi munotendeka pashoko irori. Asi zvamuri weMwari unotendeka, munotendekavo pane rinoti ani nani unotenda kuna Jesu kunyangwe akafa asi achava noupenyu usingaperi. Ndosaka tiine tariro yokuziva kuti kana itende ichinge yaputswa tine chakavakwa chinobva kudenga, chakavakwa namaoko aMwari. Saka tinyaradzei nekuzivawo kuti hama yedu yakafamba nemi pane kunge yamboita zvose nokukunda nokugona kwose, asi wakaziva kuti fuma iri mudziyo wevhu, ndokutarisa zvisingaonekwi. Tibetsereiwo kutarisa zvisingaonekwi muzita raJesu muponesi. Amen. Over to you for this last day. Tenda maoko. Ramba yedu tichiuchira. Yes, thank you so much Mazvita Rev. Tinotenda Mwari vakaisa pfuma inokosha mumudziyo wevhu. Prof vakazviziva izvozvo vakanamata Mwari. Pobva paita umwe asati akugona kuverenga ABKT anoramba kunamata Mwari. Zvobva zvatoshamisa nekunetsa. Amen. Mwari vatikomborere vatitire zvakanaka. Pane special announcement yandingadai ndakupai tichitanga. Regai ndikupei izvezvi tobva taita karikiriki kuizadzikisa. Kunoperera kumashure kwedu uko kune memorial table iriko. Basa rayo nderekuti tinyore mamemories atinawo naProf Nziramasanga. Amen. Saka tinonyora, ndinotenda kuti Prof Mavhenengwa muchatozonzi zvakwana muchizama kuda kunyora zvakawanda. Amen. Saka vari neche kuoverflow chero tikatotanga saizvezvi tinenge taita zvakanaka kuitira kuti patinozopedza zvese vamwewo vanenge vachiteera saizvozvo. Pane umwe chete wandandapiwa zita rake ndikavacharika by mistake. Nditenderei ndisimudze Professor Moyo who is among us. Handina kuvanongedzerwa asi ndinotenda vari pakati pedu. Prof Moyo pamwe vari pazhe. Saka pane zvazoitika. Alright, ndiri kusignaliwa kuti vanenge vazoenda maybe nekuda kwenguva macommitments anowanda saizvozvo Mazvita. Tasvika mukupera kwebasa riri pano, kwekupedzisira chaiko. Ndoda kukuzivisai kuti mangwana tichazenge tiine basi richabva kumba kuEastleigh richienda kwaZvimba. Rinotakura vanhu 65 as in 65. Inini ndichikura taikwira mahalf ticket. Ndizvo karefu. Zvemangwana kune kusina zvehalf ticket. Ndichitenda kuti pachaita coordinator webhasi achazotibatsira kuti tizive kuti mubhazi vekuchechi muchapinda vangani, vekwanatezvara muchapinda vangani, maneighbors kuchapinda vangani, macolleagues kuchapinda vangani, etc. naika kuti zvirongeke zvifambe nemurongo wakanaka. Ndiuchirirei ndakupa matips akakosha. Ndatoita basa handitika nekuti vechidiki vane simba rakawanda vanonozadza bhazi kuchizovaburitsa imomo yahondo. Amen. Saka kuti tigare takarongeka, ndichakumbira zvakare umwe chete wemhuri achazenge ari contact person. That person ano exchange macontacts ake naMadam Gavaza kuitira pacommunication. Isusu Old Mutual kana ine zvainoda kumhuri yekwaNziramasanga, we come through that person. Mhuriwo yekwaNziramasanga ine zvainoda kuOld Mutual, you come through that person as well. Madam Gavaza ndoda kukuzivisai kuti ndova nemhinduro dzose dzemibvunzo yatinayo kana any information yatingada pamusoro peOld Mutual. Saka patinenge tiinavo zvatinoda zvese kuOld Mutual vanokwanisa kutipindura. Amen. Yes.
body viewing tichaita tichitanga nevari kuoverflow, tinouya neaisle iri red carpeted, tichibuda nekuleft kwangu inini, tikabuda panze tikangoona mota yakanaka tatosvika patiri kuenda. Handitika ukangoona yakanaka wotoziva kuti watodi wasvika. Handiti ehe, mota dzamaprofesa. Amen. Uchirirai old mucho maoko. Dzine ukoshi dzakanaka motikari dzacho dzevanhu vakuru saivavo. Handiti vanonzi vasharukwa kana tichitaura kubasa kwedu kunoko. Tinenge tichiti nhasi funeral chapel service ndiye musharukwa. Tikangonzwa ndobva ndatoziva kuti munhu iyeye anorema. Handitika yes, thank you so much. Ndichakumbira mufundisi vedu vauye vamire kuno vachiona basa richiitwa. Over to you Madam Gavaza. Tisakanganwe zvememorial table tinonyora. Ndichakumbira muimbi anenge achititungamirira anogona kuuya panapa kuti izwi rake riite serino amplifyiwa saizvozvo. Mwechete anogona kuuya achitiimbira tichiwana kuita body viewing. Ndichakumbira kuti mama ndo vanopedzisira nevana. Takabata mai Ramasanga ndo vanopedzisira kuita body viewing nevana saizvozvo mazvita. Tiimbirwe tichiuya. Atina mushamanika atifare Surura Hadaitine Mapapiro Dae Uyandiso Rorendae Uyandiso Sinumwea wangu home Wea wangu Mario Mariano se vangua wajageta kuda kwake yeye wonde paso roro yeye wonde paso Musha wode ronya vafambe bevacha so radayente dilema papiro daye oya andiso Rorenda ye oya andiso Wea wangu wea wangu chenyara Maria anose wangu o acha
musha hatina musha tinoda musha ureko ozitara oyesayone uno penya ngoha zose uno penya ngoha zose tarirai kunenyika huko nokutenda tawona hiyo Baba vedu vanoga achingo ira Yesu tichando Farao iwo Mose waticha soshikako Yesu tichando Farao Chicago, Yesu teacher sondo himbira buko, izonzi otawa dikana vashi, mwea yedo ichapa, ichingoso roziwa na Yesu teacher Farao, iwo Mose waticha soshikako, Yesu tichando. Farao, Mose waticha soshikako, Yesu tichano nonganira apo. Tichando kuzazitarash nyasha zake tichavo tazopiwa zororo naye Yesu tichando Farao iwo Mose waticha soshikako Yesu tichando Farao Mose waticha soshikako Rudo washe Baba vedu Rukuro no nyasha zake zatifadza noruoko atiwira tofara kana tichi onanamo Yesu hatichi akatipa vochengeto zokwadi kuna Jesu otinotenda toshomera shewedenga mweya woti perekeza tofara tinongochi tarirawo mufaro konyango
vedo vanotira Jesu wote taririra aroko kanaro chishinga isuto opara Baba vedo vanotira Jesu wote taririra aroko kanaro chishinga kunyangwe kuchisika chinofara yeyo misodzi iyi kudai imire pamatama kunyangwe neyo mumwoyo kutaiwo nezvokwadi yenyu imi yamunotaura mushoko renyu kuti rufu harizi shoko rokupedzisira nokuda kwajesu wakarukunda tichakundawo saka tinonamata tinotungamiriro rwendo rwakakuka kubva panzvimbo ino zvokwazvo kufamba nenzira yatisingazodzokezve nayo zvikuru sei kuna pasi pano akasifamba achikwira achidzoka achikwira achidzoka asi yasvika nguva yokufamba nenzira yaasingazodzokezve nayo nokuda kwokuti asaimeni yamhano yapera chinyaradzai muri kusimbisi mutungamirire rwendo kuve nechiedza chenu muzita raJesu Kristu.
tinamu shapanyika hatifari kuapano jino fata mwea yedu kutakamu shauno uya kutakamu shauno uya hatina musha hatina musha hatifari